Nasi guys ndoda kubika gango. Ndatirega zvandiri kumba rega ndibike zvangu gango. Ndikatora mixture ye beef ne pork ne magizzards. Ari 3 ayi ndobva ndatika veg kangu pa side. Ndinuyo ndaisa mafuta angu mpani. Mafuta angu moto kwao saka ndobika gango yezigasi. Anda ndini gaisa mpani mafuta chiboili guys. Salt kwako ya choice. Andika ya unoda iwewe depending ndofara kuti yara se aiwa orega zvichibika zvichibika aiwa zvapedza muri kuona guys zvave kushandura hamushandura zvichienda zvinotoita muchingoshandura kwete pana aiwa iyo ukavanida kuseri kwenyama ikoko igango revanhu chii igango revanhu chii zvandiri kuita revanhu chii kokuti izvani muri kuona zvitoita zvichingochii zvichienda zvakadaro kusvikira mvura yapera kusvikira zvatsvukira konderegerereiko guys ndini ndinofunga ndonyatsorida gango iri guys ende ndiri kutongorida gango iri nditongofunga kurida kana tongoona chakaenda chokumirira hapana gango muri kuriona guys iro fashamu ratsvukira nyama yatsvukira muri kuiona mvura yapera kwasara mafuta yanyatsotsvukira nyama muri kunyatsoiona guys hamudzidzi guys muri kunyatsokuona nyama yatsvukira iyi yatsvukira manje guys tapadhize nekutongosa vechedu hauise spicy hauise chii salt chete igasi iri saka moto gango unotoita mai mwana unotongoita gango zvakadaro yatsvukira nyama chikafejikaya manje padenga mai mwana obva watiti salt saizi unoza kuti zvakabhadhara saka mundiredzera kutosa mupacho ruoko rwangu rakabata foni andika saka ruoko rwando rwanga zvichirova action inoona unosandurudza wasanganisa izvi haiwa zvatosangana muri kuona izvo usaise soup. Don't put any soup, any powder soup, anything. Andika zvakadaro recipe yekumusha yakare iya imo mukati memixer dzinyama mai mwana ndakadzifrya guys ndakadzikanga ndakadzikanga ini zvangu ndizvo zvikatime after 6 weeks animaona saka right now ngombobikira vari kudya nguva dzinedzi ndakanyatsorikanga because tongudya tiri tukasadza vamwe vana havadisadza kasadza kacho pasaidi ndaisa sadza saka sadza takangodzidzawo tanzi unongosasadza nerimwe kuti mangwana makuseni so weekend munhu anenge achikoda wanongodyawo saka like kuri sei maafrican men and vanoda sadza vadi zvana raisi chii aiwa saka sadza racho ndabva ndatongoisa ndatozongomona icho chasongomona sadza motegera roko 1 rakabata foni saka guys zvinenge zvichanyatsokubuda smart andika zvekupa kudini poto yangu iyo guys ndakatonyatsobva nayo poto yangu ndakatonyatsotenga poto yangu ndakaenda because ndaizoti poto dzesimba dzaindinetsa kubika sadza haiwa ndakatonyatsokumona kasadza kangu ndatomona ako katoita kasadzaka uri kunyatsokaona guys kari pakati nepakati kwete kati tetete kete kakobvu kari pakati manje kasvika time kuti utombovhara sadza rako roshinyira rimo takupakura manje zvekumwe zvezvotwa kasadza kanoitwa raundi kudii ndezvenyu zviya guys indinopakura nemugoti inongoti pata gonai manje zvakudyika muri kuona pakutodya pari kushota something apa guys muri kuona pari kushota kamiripiri apa ako kauya yes woita kamiripiri kako kengelina bo zvekuti